Mwari Java, Mambundini, nevamwe boys rakabuda kwamutare richiti siya something dog vakatizwa nani nemunhu waMwari. Vakamutsa mota yakanzi ichinda mota iyaiya zvikanzi pakaipa vanhu vachida chii vachida cash. Ndotanga ndaisa analysis yangu yekuti handisivi manje kuti nendau yekuti vanhu vanga vachiti munhu une mari does that mean kuti pese paaenda munhu anofanira kusiyira vanhu mari panzvimbo apa or not, I don't know. Kana kuti pese anofanira kunzi siya zvimwe zvinhuwo siya zvimwe zvinhuwo, ndinenge ndatapwira ndikurira nhema. Tochinda panhau yekuti manje pamwe mufundisi dzimwe nguva anokwanisa kupa asi it doesn't mean kuti he's supposed to give everyone in Zimbabwe cash. Mona manje if you do that it means that kuti iwe uchazoguma wadi wabroke. Ndozvandokwanisa kuti sei kutaura in general because gaya kuti uri muHarare uri kusiya something, muMarondo wosiya something, muMutara wosiya something, kwese wosiya something, Axel wosiya something, kuMachereche wosiya something, kuzvipatara wosiya something, kwese nosiya something. Asi sandaenda mberi rega imbotanga ndabata chireaction kana response yakaiswa nemunhu waMwari in terms of Mambundini zvavaita vachidhiga vachita sei kuvadhisa kuya zvandakabata ndezvekuti vakataura mapoints ekuti sometimes you have to accept defeat. If you accept defeat wozobvunza kuti okay so ini ndakuti alright wandituka waita zvawaita zvese, now I'm accepting the defeat, you have won, but then at the end of the day what did you win? Did you win money? Did you win fame? Did you win followers? What exactly did you win? Did you win a car? Did you win people's hearts? What exactly did you achieve and win at the same time? Ndo zvavaida kuzama kutaura ipapo. Sazozvi kuti kusaidwa kwanga kuzama kuti alright wawina kwacho wandituka wawina but at the end of the day wawina chii? Dololo. Ndofunga ndo zvavaida kuzama kusapoint iyoyo. So havana kuda kunyanya kuibata but vangoti hanzi accept defeat over wati alright wawina. Ndo inga iri main point yavo. Wawina. What do you have in your palm? Money, friends, people, fame, nothing. Hazvina kushata. Tochibva ipapo toenda zvakare pakuti Mambundini vachakuta kuti ngwati ina handikusiyi. Ndobva watanga kudhura zvikanzi tokudhura tokuraba. Vamwe vakati rapokatsika ipapo Mambundini ndo yacho chaichayo komupedzera. Vamwe vati achimusiya is not even worth it. Now manje zvakuta kunge iwo ndo vakuramba chose vachiramba vachingouya Mambundini vacho I don't know what they are doing. Then vamwe vakati femi yacho ni yakadai madi mambotyora madi mambomeka mari zvanyipane kuramba muchamuzika I don't know avanhu vanoda kuita zvechi zvokudhisana. Tochibva ipapo toenda panhau yekuti boys rakabuda richidanza kuti twabamwe munhu waMwari Jehovha wati kanzi siya something ndopakanzi aiwa pakatoipa pakaoma ndobva mota yadi yavhurumuswa ndobva yaenda. Saka vanhu vanga vakureacta towards that video manje kuti aiwa zvakaoma zvikanzi wati atiza kutsotswa nevamwe wavo zvikanzi naprofeti vanda kunoreacta zvikanzi icho chapedza masports twabama zvikanzi nyingorere zvigozvo zvikanzi aiwa waremerwa ndobva waseka zvavo zvikanzi mapisarema fair zvako iwe munhu wenyama zvikanzi although zvanga zvisina kumira mushe but boy here murungu kutadza kusiya something. Munhu unosewa bankrupt kuti yeko yacho ni bankrupt yavanenge vasara nayo unozokwira bhazi nei unoisa view nei nokuti it's not cheap kakuita upenyu huya uri kutoona munhu waMwari Jehovha. That's very expensive. That life is very expensive. You have to maintain it as well. Zvikanzi akafarisa anodzokera kustates asina kana senti. Ndo mona zvanyamboita zvezvo kuti unonga usina kana senti zvokwadi unenge usina kana tse uchingopa vanhu uchifadza masei vanhu. Zvikanzi wachiona paangadzekera unopiwa imwe mari nemudzimai wozodzoka kuti I don't know kuti why zvamwe vachitaura zvidaiwo so. Zvikanzi hazvina kumira mushe for me nevamwewo zvakare. Chabwanana hazvina kumira mushe zvokwadi for our mpinga. Zvikanzi ndazoseka nhasi wapera I don't know why vamwe vachituka like this. Zvikanzi nevamwe zvakare sports finisher vanhu vanga vajaira ngopuhwa good zvikanzi prima tichikura mabhonzo nhasi paya udaro dai wangosiya something zvikanzi kodai madii kungomusiriwo something naye mapisarema hanzi nemurungu hazvina kumira mushe mhene dzemastanzi
mbinga udo isi brokile nevamwe zvakare zvasavhela sabona broku kakulu vhele mina ngisabanga ukuthi ule mali inengi zvikanzi imali ade eyibolekile esiza emfeni siphelile kasela eyokubuyela ona is usual we do read isindebele ndo zvakachawana vanhu vava whatever they said I think it's correct koko kwachoni zvikanzi why do you have to ask for money from another man hashtag these men I really don't get it really don't zvikanzi it's zim hey zvikanzi kona munhu wamwajavha vakutipira driver kuti arove pasi why kanzi hazvina kumira mushe ati hazvina kumira mushe kumashure uko can't you see he was looking in the mirror even masimukiro emota it wasn't nyaya yemari ndivamwewo avo and kwakutuka people can tuka zvokwadi zvikanzi nyangwe akanzi impinga pese paasvika ongonzi siya something hiramana don't do that zvikanzi naizvenyu zvikanzi that's the definition of mbinga zvikanzi achasara kaasina kana sendi uchingosiya mari pese zvikanzi paharare unopera ukaramba uchisiya something zvokwadi nayo mari inoshandirwa mbinga udo ubrokile zvanamboreva zviya zvatashema zvakabhrokaudo nevamwewo zvakare I can imagine hasha dzaitwa narasta ivava kuti kutizwa mota iwe wakafunga kuchasirwa kana kuti $20 zvikanzi vagonekwa wonzwa rimwe richiti vasikana vanoda mari sit down imi varume munodawo mari dai apiwa mari pane musikana aitonodya mari yarasta ivavo vasikana amuzodi kubuda pavhidhiyo muchikumbira mari zvine chahaule mukati zvikanzi kaunuke murume anokumbira mumwe munhu mari murume inangwa hanyatsokabata musajaidze vanhu prophet Java cultivator vanhu kuyekera ngavayekere uku ngavandoshandira vega zvikanzi navamwe it's hard out wedwe why vanhu vachikumbira mari stereki kungoti panhu pese but it come to think of it vanhu vazhinji vanenge vachingotera mota dzaprofeti vanenge vechirume vazhinji vachoni ndo zvandiri kutonotisa kuti vanenge vechirume vanenge vachikuti siya something zvina kushata madzimai anenge vachinzi kure uko ndofunga tizozivi ipapo zvikanzi anenge ari bhei wako no ise no imagine anenge ari bhei wako achidayo zvikanzi kana ndiwewo weduwe zvikanzi imagine zvikanzi unotoona wega kuti future hapana ari kuhasila mari yekurukisa bhei musoro saka musiyei zvikanzi haunyebi ini ndotosvoda to be on the video ndichiita zvinomakisa kudero on top of that yourself right majaira akuda kusiyirwa something nemumwe murume kungoshandawo wega woenda kunosiyira mudzimai something padeni hanzi hazvina kumira mushe ndo zvakachisekesa vanhu izvozvizvi tenge tichitoziva kuti mutumwa matumwa nekamukomana kaye kanotengesa mashizha vari kurava mahebho ndo vanokunzi mukomana mashizha okay no problem. Imagine any boyfriend yako ichiti siya something. Just imagine iwewo ungazoisirwa something here narasta vakadai. Zvikanzi nevamwe zvakare akana munhu ari mpinga achichareve kuti anongofamba achipa munhu wese mari kwanai vanhu vamwewo zvakare ava ngwachidero ko kuzoita hambo dzichiti hazvina kumira mushe nevamwewo avo. Zvikanzi hanzi hazvina kumira mushe takakuudza iwe kamba. Zvikanzi whose rule is that kuti kana uri mpinga you have to give anyone money waunoona mumastreets. You are just going to understand kuti nigga is papered chero achikwereta hameno ikoko. Zvikanzi rega zvinzi nhamo ine nharo dzinenge dzasara dzichiti haiwa murungu ndiweyekera uyu. This is so embarrassing. Whoever is reading this vedweka zvagoziriwo today nevamwewo. Zvikanzi umaten upelile njuga dzakarema ka nhasi ndevamwewo varamba kudusa mari mudhara kuzati nagrebhi hamekuti akada kuti chini tikati hazvina kushata hazvina kutombomira zvavo zvomushe zvachose ndo zvanga zvakazara zvekuti zvanamumira mushe. Zvikanzi clearly women don't love money as much as men. I rest my case. Mukomana ari kuzama hake uyo but hazvina kumira mushe. Kanzi vanobuda pachena ladies use yekera but ava varume vanoita sei hanzi vakadzi vanoshandisa maelectricity asi varume vanonyatsotaura pachena chero kuti siya something hazvina kushata techidzidzawo zvakare. Zvikanzi mbingalesi boys iro ma1 kujaira zvamahara
mbinga matichiza kamusina kusiya something ndevamwe hazvina kumira mushe zvokwadi ndozvazvakazara zvakare zvikanzi nevamwe zvakare vanhu nemiwo dzidzaiwo zvokwadi uri boyfriend wako achimira pamota dzevarume achiti ndipewo mari zvinozoita here zvikana vamwe vachisekawo kuti kamari yazopera nawo pataundi hamuchakwanisi kusiya something but at the end of the day vamwe kuti hazvireve kuti kana une mari unofanira kusara kufamba uchidisa mari everyone unenge uchingopa mari everyone mind you munhu unenge ane mastudio une maartist une vanhu vakawanda vanenge achiita zvekudonetera mari pamwe ofamba futi achingomwaya mari pese pese nyangwe zvikare unosara usina kana chinhu unosara uri wanga wozodipa ende vanhu vacho wavadisa futi ndo vanozokutuka futi kumastreet kwacho